Urwere hwaTom Jones hwakwira zvokuti azoona kuti mwana asingacheme anofira mumbereko auya achikumbirawo 10,000 rand kuti agone kuitwa operation yake. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Asi munongomuziva Tom Jones chero achikumbira kuzvininipisa kunotonetsa ari kuti ndoziva kuti moda ndife asi vedu we ndibatsireiwo. 5 days ago Tom Jones anga ambonyora achiti veduwe regai kukumbira proof yeurwere hwangu siyana ineni ende handina mari yenyu yandinokumbira hapana chero umwe chete akambondibatsira chero ne1 rand zvayo kusvika ndibude muhospital ndinongotambura ndega handisati ndambouya ndichikumbira. So zvakazoramba zvokwira ndokubati 2 days ago veduwe rambaiwo muchindiisa muminamato yenyu. Nhasi azoona kuti akaramba akanyarara nguva inomuperera. So aisa first business zero account yake yeku FNB ndokuisa account number ndokubva anyora tsamba akati morning guys, funds and family, handisati ndambouyawo kutsvaka rubatsiro asi ndati ndiuyewo because of the pain and my situation I'm going through. Kumafanza angu nevese vane moyo unonzwa utsitsi, I know many people vanoda kuti ndife asi Mwari watinonamata mumwe chete ndauyawo kuzotsvaka rubatsiro kune vese vangadawo kubatsira nemoyo wavo. Ende vamwe vanoti why usina kuenda kuchipatara chemahara, unenge usati warwara guys, plus unenge uchitorwirawo upenyu hwako, depends how you feel. So please hama dzangu, mwana asingachema anofira mbereko, help me raise 10,000 rand yeoperation. Bank account iyo iri attached and thank you kune vachabatsira. So vanodawo kubatsira, please I beg you help me kubva mumoyo yenyu. So akumbira zvakanyanyisa kusvika guys munhu ati I beg aiwa panenge paoma. Asi manetizens ari kuti naiwe ko hauna hama here unoswera uchinetsa vanhu vepafacebook, naiwe ko zvaita sei? Vefamily havagoni here kupindira kana muri masocialite paya pamaishanda muchituka vanhu muchiwana mari dzaZuckerberg? Hamuna kutenga here mombe kumusha kumatanga kuvabereki dzekuti vanogona kungotora votengesa vokutumirawo something chekuti ugone kubatsirika? 10,000 haisi mari yakawanda sekuti Cat family ikabvisa dhora kana kuti 10 rand vanogona kutongokupusha ukaenda kuchipatara. Izvi hazvidi kuti kana une organization yawaitomboshandira uchipusha agenda yavo then vozongokuregedza kusvika wakuita I beg de watanga waita hako video chero totsvaka munhu wekutuka toita zvipiko woita live. So ava manetizens ari kungodawo kuti vamurwadzise moyo wake nekuti Tom Jones wanga uri famous chaizvo nekutuka vanhu zvinorwadza moyo. Zvimwe vari kuti manyorero awaita Tom Jones hana kuzvininipisawo zvakare. Unotanga wati handisati ndamboya ndichikumbira mari asi nhasi ndiri kuya ndichikumbira. Hazvina basa. Kana uchirwara pane time yekuti chingodzvanya live wototaura kuti guys ndiri kunoku handisi kugona kufema. Toziva kuti pane vanhu vanoda kuona uchiita suffering, but vakawanda vacho vari kungoda proof nekuti kumasure uko vanhu vakambodyirwa mari dzavo. Vamwe vari kutipiwa nevanhu vanokutuma kutuka vamwe vari kuti gore richiri kutanga hatina mari. Inga makati muri kutengesa page 1 munhu wakabvunza kuti peji riri kuita mari hauna kana kugona kupindura chero umwe zvacho. Isai proof yekurwara kwacho vedu we, usade kubira vanhu nekuti kumasure uko takambodyiwa mari nenyaya yesympathy iyi. Pachine nyaya yekwaRuth iya yatakaisira zvakare mari asi hatina kuzombowana results. So tatichikumbirawo kuti utipo proof yeurwere. You should focus on getting better. Izvi zvekuti pane vanhu vari kuda kuti ndife ratovawo drama. There will always be someone out there asingakufariri wishing for your downfall. That's nature. I'm sure utoriwo na someone ausingatofariri aunotodawo kuti awirwe nezvakaipa. Please focus on getting better and get well soon. Pane kuti urambe uchingotukana nevanhu chero muurwere imomo. It's better to send
proof of kurwara, tsamba yekwadoctor, mapictures or anything. Help inoya fast. Muri kuzvidhileya kuwana help nekuti kumashure uku vanhu vakambodyirwa. Ukanyatsorwara chaizvo chaizvo guys haunyore zvakawanda kudai, so dzidzai kumira mega. 10,000 kwauri shoma. What about inini ndiri muchipatara ndakazvara nezuro, mwana haasi kuchema akaremara apa, baba hapana, vakatiza. Ndeumwe wari kuti atori more misfortune than Tom Jones. Guys, vanhu vakatanga kunyora kuti they are going through chika, Tom Jones ambowani help, asi pari zvino ari kungokumbirawo guys kuti imi mune maproblems enyu tiri kuzvinzwa, asi iye haasi kugona kufema. Kuzvekuti vanhu vari kuda kuti ndife, zvabvepiko? Wari wanepiko simba rekunyora zvese izvozvo? Muromo wako wakatojaira kutaura zvisina basa, wadiwaisa madetails ekuchipatara, mari yangobhadharwa straight ikoko. Sisimeki vakaisa $800 one, haisi kukwana here. And Patricia Jack akatombotaura akati awana munhu ari kuda kusponsor Tsveya kuti afile zviri nani, asi ati iye haasi kuda kumusvitsa mari mumaoko, ati ari kuda chipatara nemadetails ekuti abhadhare straight ikoko, asi hapana zvabuda so far nekuti uncle havasi kuburitsa information. Uncle kana makurwara chaiko munoisa proof zvekuti vanhu vanozowana content rinenge ratova drama. If you need help yevanhu kungozviyanika, muri kutononoka kubatsirwa nekuda privacy. Zveurwere izvi guys hazvidi privacy. Mbuya varera vanhu vakangoisa vari muchipatara, vamwe vakatotsvaga content asi vakawana kubatsirika. Hakuna operation inoitwa kuprivate hospital inoita 10,000. Kana wazouya nequotation takonfirma totangira ipapo. You cannot choose to go to a private hospital munhu usina mari. So ndo zviri kutaurwa nevamwewo vari kuti maoperation kuprivate hospital anoita 30. Kana iri netcare uchachajwa tsono, ugochajwa magloves, ugochajwa surgeon vacho nemari 15,000 yekungopinda munetcare chete. So 10,000 iyi vari kutaura here kuti vari kubatanidza ne800 ekwameki kana kuti ndo yese mari iri kudiwa. Hameno kune vachasenda mari vasina kuratidzwa mapepa. Musadyiwe makasvinura sematemba. Mapicture ari muchipatara nemapepa zviri kupi? Dai uri umwe wakumbira ruregerero kune vese vawakatuka, Mwari vakutambirewo. Nekuti mvura mumalungs pakaipa chaizvo. Hameno kuti Obey Mukanhairi hasati aita here chiprofita. Kana uchiri kunyara kuunza mapicture ako panapa guys zvinoreva kuti iwewe hausati wakurwara. So umwewo ndiye wangoti veduweka, where are the influencers who were defending uchituka vanhu because of them? Why vasiri kushandisa influence to raise 10,000? Or it was just business? Anyway, I will pray for your destiny helper nekuti isusu kuno hatina mari. So guys, ndo zviri kubuda mumastreets. Vanhu havasi kumbotsakanyika kana kuda kubvisawo tumari kubatsirawo Uncle Tom Jones, asi tiri kungodzoka kuCat Family kuti guys, munhu uyu munhu wedu zvekutodaro naika paitukwa vanhu paya vaivepo vachitaura zvavanotaurawo vachikumiriraiwo seCat Family. Ko chicharamba zve vanhu 2 million vanotevera amai Chikiti, mukabvisa 1 rand 1 rand inotokwana mari iyoyo nechange inogona kutosara. 1 rand times 2 million 2 million chaiyo inenge yatongobuda ipapo straight away. Motoita trust fund yenyu yekuindisa wese warwara kuchipatara nekubaila out vanenge vasungwa. So guys, ndo zviri kubuda mumastreets kuti Tom Jones asvika pakuti aibegi upenyu mutoro.